pane munhu atanga kuita dzvene panapa. Muri yeZimbabwe ndangoti ndiuye pano nekuti inini handikwanise kusiya zvinhu zvakadai so. As long as ndiripo chete zvichiitika ndobva ndaramba ndakanyarara because zvinototanga kutovhiringidza. Chitaka kutotanga kutonzwa kuswinywa chero kana ndakarara hope dzinopera because zvinhu zvakadai so izvi zvinhu zvokuti inini hazvigamuchirike. Nyaya iri panapa kunzi dump US dollar adopt ZiG as an official currency ndo mashoko ari kunzi ari kubva kuna Sengezo Chabangu. Ndo zviri kutaurwa panapa nebepa ravo iri reZim-I. I don't know kuti boy but whatever guys, panapa mina ndipinde munyaya yacho mbijana. Parikunzi Senator Sengezo Chabangu, the controversial interim secretary general of the Citizen Coalition for Change, has sparked a significant debate by advocating for Zimbabwe to adopt the troubled ZiG as its official currency. Chabangu actions have raised eyebrows, with some suggesting he's trying to ingratiate himself with ZANU-PF despite his assertions of being an opposition leader. Right, ingoona nyaya yaChabangu zvairi yakamira kadai so. Iye kumhanya chibasa ichi zvaakuita what he is doing right now, ndiye anocontrola opposition in Zimbabwe, Citizen Coalition for Change. Ndiye anotori in charge. Like abantu makatonzwa chitonzi angatomisana Washman Nube chinyaya dzakutaurwa dzedze. Ndiye atotori na Congress tikunoda so ndiye iye achaya antobuda chitotaura kuti I am the party steering. Sakura kuti iye so far ndiye opposition yacho. Opposition yacho iri kungotaura chingononangana direct chingonotarisana nechi zvikunosupport ZANU-PF. Even if vanhu vacho veZANU-PF vari kutoona kuti ZiG harisi kuperforma zviri bo. It's not easy kuona RBZ yakunzi yakusaindirana yakubvumirana nazvo kuti sure yadonha ngaidonhe ndipapo ngatiendei parate yakadai. It's not even easy. Vanhu vakambobuda vachitira kucelebrate kuti ZiG yatombonetuma manzi seti yadonha chinchichi. Pavakangopedza kutanga kungotaura nezvazvo chete kungodavo ikabva tanga kuenda kuzasi, ende zvavanobuda vachizotaura havadi kutora responsibility kuti sure apa tinenge tine something chatakaitawo kana kuti chatakakanganisawo chiri kugona kunge chiri kukonzera kuti mari yidai so. They don't do that and they don't care. Chavane basa nacho vanokuudzai kuti it's not our fault. Ifault yemavenda, ifault yemamoney changers, ifault yekuti vanhu vari kusabotage mari, kana kuti fault yemacompanies tingati kana kuti masupermarkets. Kozoita vamwe vanonga vachitaura chinzi hanzi vanenge vachishandisa zvima-POS vachiti hazvisi kushanda saka vachingobhadhara hard cash. Saka hanzi ndo vamwe vavanhu vanenge vachinzi vari kuita sei, vari kudonhedzesa mari ivavo. Saka ndopo uri kuzoona kuti RBZ iri kuzongoti aiwa bo ngatisaendera nezvakadaro. Vanenge vanzwa nyaya but havadi kubvuma kahwana, vanozobvuma vakuda ivo. Ndo zvavari. Handiti. But zvakadaro ndo pari kubuda mumwe murume mukuru, ndo pari kuti vhundudzwa pana murume mukuru ari kubuda ari kutaura kuti ngatisiye US tishandise ZiG rakadaro. I don't know ndo patriotism yacho here ivanenge vachida kutaura kuti patriotism, but patriotism hauzofaniri kusimbisa zvinhu zvisina nebasa rese. Chatingatoita isusuka is to tell people that Zimbabwe is a good country, a beautiful country. Tarisa tine zvakati kwete kuti tasangana nemaproblems akaita seaya ekuti anenge achipisa passport totanga kutaura kuti ngatidai so. Hatifana kutongo advise